baby daddy wakike has written his last message to Taiti. Hands my last words kuna baba mnini zezwe kutama nazvo. I love you since we are family, my blood still on your hands. I mean Kyla. So ngatichengete vana vedu mupeace. Ndichengetere mwana wangu murunyararo, not kushamisirana. Thanks, love you all. Someone must say hi to TJ. Bye. Unonyatsoona udofo humwe soka. Munhu achitongonyora wega so unonyatsoona kuti timu iyi kaika aminotaiti kuti ari kupindirana nayo timu yakadai so achinyatsoziva kuti munhu uyu idofo maona. Yes, hatisi kuvachenesa kuti vari 100% right, vese vari wrong, both parties are wrong, but manjeka iwo munhu une dzinodhonza 5 ka unotobva watoziva kuti uyu regai ndimusiya atongoita zvaari kuda kuita izvozvo. Muri kunyatsoona here hanzi blood on your hands, you still have my blood. Hanzi we are family, my blood still on your hands. Zvinorevei naizvozvo? Ropa rangu richiri maoko. Anomboziva zvinorevei izvozvo. Nhasi ndaseka hangu nestatement iri, ndangoti babava regai vaite zvavari kuita kupefoma kwese uko ka chikoro chishoma. Ndozvandikunyatsoona kuti education vanofanira kumboti vadzokere kuchikoro zvavo mbichana. Vari kuchengeterwa mwana ka ngavabva wadzikama because life ina Kyla yaka haimboikwanisa mukomana. Chinyatsotaurira nachokwadi chaicho haaikwanisa. And Kiki akatozotora mwana wake pamwe aonawo kuti hazvichaita kuti mwana aramba akuda kuenda kuchikoro, mwana apa stage yekuti akurawo, regai ndichizvigarira nemwana wangu aonawo life pane kuti agare kumusha. Muri kuona kumusha kwaigara, ndimboona kuti apa mwana akudza kuHararewo, ivo vakugara zvavo kumusha, but mwana ari kupi? Ari kutauni. Baba vaka ngavangodzidza kunyarara, otherwise Kyla wava achazobatwa rafu. Indofunga kuti pakadai so mofunga kuti Taitiwo mwoyo wake unenge uchaita sei? Vachingotukirwa mwana wacho achimuona mumba oudzwa magara moyo ekuti amai vako iwo ndakazodai handabasa nekukwira ndege because you see zvinhu zvacho kwazvinenge zvinyatsoenda. So vachatadzisa Kyla kuti agare zvakanaka mumba muya. Ngavadzidze ivo kuziva kunyarara kudai so, but manje level of education ndo yatiri kutaura panapa kuti level yacho inenge iri pasi. Vanhu ava nyaya dzavo dziri very easy. Vaisatombofanira kuya kusocial media kuzonyadzisana kudai so. Ndo zvandiri kufungawo. Vanhu dai access mwana baba vanga vangopiwa access. Chero zvavo vasina mari, but shungu idzodzo dzavainadzo dzekutoti izvi zvakutoti ndakutofunga kutora mwana wangu. Ndo zvavanga kutotaura izvi tanzi ndafunga kuti ndoda kutotora mwana wangu ipapapa. Maona zvinhu zvacho. Ndeve vanhu vanozoba vana. Hamusi kuvaona kuti vakafitira zvavo kuzoba mwana because of treatment imwe ndofunga yavari kureceiva. Vari kufunga kuti vakatreatwa zviri unfair. According to him, vari kuti he was treated unfairly pakuona mwana kuti access. At the end of the day ndi baba wemwana. Maona vanhu havasi kumbozvifungira kuti Kyla mai manje anenge akutokura drama rese raanenge akutoriona pasocial media. Ngavaregere kutaura less mutauro kudai so. Havasiro vega vatanga kuita masituations akadai. Muri nemuri kutori nemafamilies akawanda vanoti ngatori nekunzi ndingakamitiswa baba wacho vari kuzodai vari kudai. A lot of families are going through the same, but the way you handle is ndo inoratidza maturity, ndo inoratidza kuti how professional you are, zvinoratidza unhu nekwawakabva maona. But nyaya yekutukana iyi ngavasiyane nazvo. Hopefully it's going to be his last message, sezvo zvaataura kuti my last message. Akutozviita tawanda the trouble causer. Imagine baba ava ambori nemakore mangani komukomana we I don't know hangu kuti ane makore mangani, but ngadzikame. Ndo zvandingangotaura. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panyaya vasara subscriber, please do.